6th sitting, 28 February 2026, case number 0043 of 2026. Plaintiff, Darela Mambo. Defendant, Kosam Mzemba of Mzemba Village, Chief DOTITO. Very good. Ramzemba. We are in Sanangure now yenyu yekubatwa nedilisi mukabvuma nawo yenyu pamberi pehama uye pen'anga kuti munoshandisa vanasikana venyu NeMubobobo. Nawo iyi ichitsigirwa nemaaudio mavideo zviri mufoni yasekretari. Vamuzemba, uyai mutsanangure nhau yenyu yekubatwa nedilisi mukabvuma pamberi pen'anga uye mukabvuma pamberi pehama dzenyu kuti munoshandisa mubobobo, muchishandisa vanasikana venyu mune mushonga wokurima. Nhau iyo makurukota nashangamira. Aita basa sekretari. Baba, Darela Mambo riri kuti sekunzwa kwamaita makabatwa nemushonga wedivisi nemubobobo zvikabuda pachena kwahama dzenyu. Sekutaura kwaari kuita moti kudi ichokwanika mirai kata ichokwanika zvakanaka vari kubvuma changamiri. Pamusoro changamiri nyaya itakuitira pamunhu ndomerai kuvhura zvenyu bhege omirai kuti muri kuda kuti ratidza chiyungu chishure. aiwa pavai zvenyu mirai kwati changamiri vataureka tavapira changamiri kuti ndovanokwanisa kutaura neni. Ehe, Regai baba havana kupedzera dare nguva vabvuma vakati zvishuwa zvese zvataurwa handina chandinopikisa. Saka regai tinzwi ndinenge ndaona kuti vada kutaura kuti vane zvavada kutiradza zviri mubhega zvakuti ndombobobo wacho here madochi here hasati aziva. Baba makasununguka kuti tiratidza kana kutaura asati matiratidza dzimwe dzenguva dzinogona kuzoti pesa zvatikanganisa munhu munogona kutaura here tisati taona zvinezvi chidimbu. Darela Mambo ripi? Wanyamaro. Asati yapera? Iyi munogara kudunhu ripi kwarando Vamuzemba. Kanyamaro payakatongwa imubobobo here kana kuti yanga iri yepfuma? pakachandira imubobobo pekatanga kupfuma umani hazisi tikungoti zvamangobvuma titi kuti nyaya yemubobobo mudunhu rinori yatakurava nezvacho achataura pekatangira kuzvitika zvakun'anga ng'amba tikarapeko wakabhiyarira ndiyo kunetsana kwavanonguwasha wawazii yakasiyana iyo. baba mabvuma bahere kuti imimi mukabatwa nomubobobo uyezve mukabatwa nodivisi nonjuga mukubvuma zvekuti mukabatwa nazvizvo. Regai titi kana vabvuma takambofamba mumadzisabu muwadhi medu mese muno muchitiita musangano iwoyo wokuti imhosva kugara nemushonga wetsvera kana divisi zvichataurwa izvozvo inogona kuripiswa mombe. Takambofamba ichitaura masabhuku izvozvo kuti hazvitenderwe kuti unoshandisa abi yako usiku vakarara iwo wokohwa. Saka zvinhu izvozvo takandofamba tamusangano kuti hazvitenderwe kuva nemushonga yakaipa yakaita saiyoyo. Saka chimina makuna hazvitenderwe izvozvo kugara nemushonga yedivisi yakaita seiyoyo. Zikunzwika nenge baba? Hazvitenderwe zvinhu izvozvo.
Orang bakal mana? Pakai tak pun pakai minyak atau pakai. Ia lupa kita kata tadi. Nanti. Kan saya pun pakai baru menjual aku malah usaha lagi. Minyak itu aku. Baru menyanyi. Pada hasil aku dia tahuan ni. Regai itu nak kupinza nguo apa nongo dia ngombe imwechete inongodiwa ichenuro ichimina ichocho zvakataura kuti mati mimi ndakatora singazive ndokubva mushonga wazodi wazopanda sati gara tichitaura kuti mishonga haidi kutora-tora unozopedzera watadza mhiko mishonga yodi yoparara mishonga iyaya inozopedzera kuti vanasikana vacharoorwa kana kuti mhuri yakudi mhuri yakurwara-rwara yakurwara-rwara vakafamba vanenge vakubata baba manje kuti pane zviri kuitika pano pamusha ndosaka makazogara satongoda mombe imwe chete yamunobhadhira kuna mama ichimina makuna-kuna iwayo imishonga wedivisi wakazopiswa here mishonga iwoyo zvakapiswa ka saka mamango tinongoda mombe imwe chete ino yarini mombe iyi ino yarini mombe iyo chibhadha chenura dunhu ino yarini mombe iyoyo saka tikuti ino yarini tisamudayo ndakupa izvi zvara ndinodi uye mombe iyoyo unotarisira kuti aiwa mbe mazuva ndinotsvaga inouya mombe iyoyo mazuva ndimunotipa mazuva isai muna Mei, isai kupera kwa Mei mombe iyoyo iuye ichimina chedivisi iyoyo. Pamusoro nyaya yanga iri pakati pedare ramambo nakosa muzemba rapera sezvizvi vabvuma mambo vakazoti divisi chimina kana kuti makuna-kuna saka vanzi vabvise mombe imwe chete yechenuro irikutarisirwa kuti ichabhadhara padare rino musi wa 30 Mei 2026 asati adarika masunungurwa ende kana iri yedivisi haichatongwa kwanyamaropa inotongwa kudunhu muno mamugere uko haichatongwawo haichatongwa nyaya yedivisi inyaya kwanyamaropa inyaya yepfuma yesedivisi ipanapa we are claiming lobhora from defendant and yepfuma haisi yedivisi chiri kwanyamaropa kainoenda kwanyamaropa yepfuma iyo Sekuru yamsaina For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.